Right, matsaga idzungu chete hapana zvinozikanwa. Uyai panapa timbonesana zvedu nyaya iri panapa iri kupisa pakaoma veduwe. Kusi kudyika rinopisa. Right, nyaya iri panapa ndeyekuda so maactivist netimu rese riri kusapota VP handiti timu anti-cab 3 rese yabuda yakutanga kukondema zvinhu zvaitwa natungwarara achiitira Rutendo Matinyarara. So arinyatso explaina nyaya iripo yaRutendo kuti ana Rutendo ava muvachenjerere, haikona kuda kuramba muchingori vanhu vanokuti nhasi mabudikira mangoona munhu wese anenge achingobudikira achiti handisi kufara nezvakadai so because ane maagenda anenge achipusha. Iyi nyaya I don't know how many times ndichigara ndichitaura nevanhu panapa. I understand kuti some of the people havaiitore serious, vanoda kuzoitora serious zvinhu zvazoitika kunonzi kuyeuka bako manayiwa kana kuti kuda kuzopemberera n'anga neno yachizobata mai uroi. Imagine nepapo unenge wakanotrustane this kind of people uchivasanganisa nawo mumainboxes kwako uchiita sei, unosara uri munhu ari boy here, unosara uri akumanaka, unenge watova vulnerable, unenge wakutotyisa ende gaya kuti unenge uchitodedza naye padeni pako uchitoti waona munhu wauri kuita naye zverevolution ozongomuka akadai so. Regadza tinzwa zvekutaurwa nevakomana vari panapa kuti zvakamira sei. Big up comrade Malcolm Traore, the stage is yours. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well. This is Comrade Traore here. I warned people a long time ago about people like Rutendo Matinyarara. Because when it comes to General Chiwenga, we need to protect him from such malcontents. Dangerous people like Vanana Ningirikina, Vanana Rutendo. I posed a genuine question. Ndikati, dai Rutendo anga akaramba achipiwa mari nana Tagwirei, was he ever going to complain or worry about upenyu huri kurarama vamwe vanhu munana Chitungwiza, munana Sakubva, kunana Epworth, kunana Budiriro? The reason why he's speaking out is trying to align himself with the revolution so that he can air out his grievances. Angopuwa mari yake ari kufeel out these people still owe me this much. And Tagwirei haasi kumupa mari because atotiwo ndakatombokupa mamillions akawandisa iwo. Saka uri kuda imwe mari yei yandakatokupa, you need to be grateful. So we are picking two things from Rutendo Matinyarara. Number one is not grateful. And number two, his hunger for money. It's too much. You tolerate those kind of people. Tomorrow mchazowanza wakutaura kuti General Chiwenga wa president, akutaura kuti Chiwenga aite president, ndini ndakaita chakati nechakati nechakati. So you guys owe me this much. We want a leadership iri clean from bogus people like Matinyarara. If this has been offered a car, abvuma kutambira motikari. He's going to lie to people and say kuti ayo, I'm playing mind games with them. Ndoda kuona kuti vari kuzvifambisa sei, vari kuita chinhu chavo sei. That is very wrong. That is very wrong. What is wrong is wrong. Chinhu chakadhakwa ngachingotaurwa kunzi icho chinhu chakaora icho. Zvobva zvatongozikanwa nemunhu wese. And you see, it's not like the guy is suffering zvekuti he needs to tolerate Tungwarara in any way. Kuti anti ndoda kuona the long game of it. Munonditarisa hatisi kuofiwa mota here. Makanditarisa munoti Traore balance. Dai ndaidzida mota idzi ndaifamba nedzakaita sei dzekuziganandawo. Ndichifamba hangu necab 3 izvezvizvi ndivanhu vangani vandingadai ndakaba necab ndichisimbisa chinhu kuti cab 3 idhiri dai ndaida mari. But mari unongopiwa inopera. Plus akuzo ndirutambura ndiani zvokuti ndingada kubhadharwa mari nomwe munhu. Issue iri mudariro ndeZimbabwe. Mhuri dzedu dzibenefit dzichauya nemagenerations to come. Kwete yangu chete, ndirikutaura mhuri yako, mhuri yangu, mhuri yemunhu ari panext door pako, muzvipatara muite mishonga, ndo zvatiri kuda. Unopiwa mari nhasi woidya. Watenga mazichicken nemaGMO woita cancer. Unopinda muhospital kudai hamuna kana cancer machine. Chaugona chii? Iri nawe mari ndozvishandira nemaoko angu. Let's protect the revolution from people like Rutendo. Rutendo is dangerous. That guy is not good. He's the best recipe for disaster. I am telling you like this. We don't need such people close to General Chiwenga. General Chiwenga, kana muchiterera audio, ibvai manzo, atidi vanhu vakaita sana Rutendo avo. Vanotipa ma-problems mangwana. They will hold you at ransom. Vanhu vakadaro.
vanhu vanakatsika kuti every conversation anenge achirekodha achida kunzi ndiye akanaka achiextort. Tikatongoziva kuti you are an extortionist, we don't want to see you anywhere close to our leadership. We don't want such people. 300 series yabuda munhu atambira, and zvataurwa on social media munhu wese achinzwa kuti the whole point of giving him that gift is so that he de-escalates. That is why they gave him that. So Trikuti, if he was genuine, do you need to be compromised by the president of a car kuti unyarare kutaura chokwadi chinosinungura Zimbabwe? Because zvese zvanga akutaura achazvitauri nenhau yekuti apuwa motikari naTongwarara. So he's pushing my interests ema individuals. Zvese zvokuti Zimbabwe vanhu vari kutambura vari kuita sei tsve. Hapana kwatiri kuenda newana matsotsa.